Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukuchingamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti takukutendai netsigiro yese muri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare kune vazhinji vari kubvunza kuti tojoina sei ma WhatsApp groups enyu nyaya dzenyu todzwana kupi changodiwa kana kuti chinodiwa ingobaya subscribe pa YouTube channel yedu yakanzi Zim News Beat TV ukangobaya ekabereka notification inouya pese patinoposta ma videos edu kune vasati va join ma WhatsApp groups edu itaiwo saizvozvo ungatadza kupinda mu4 ema groups aya ukapinda rimwe chete chirega kuramba uchipinda mamwe matatu asara nekuda kwekuti zvatinoisa mu group 1 ndizvo zvinongobuda mu group rechi4 nasuno takwigira nyaya yamaibudziko rekuti pakaroorwa mudzimai wechipiri vakanga vani history yavo yekunetsana nababa nenhau yegumbo panze gumbo mumba vasingazive kuti ndizvo here zvingadai zvakakonzeresa kuti vabude chironda panhengo kana kuti pasikarudzi yavo iko zvino sekutsanangura kwavari kuita kuti chinobuda mvura chinobuda hurwa zvakare vakatsanangura kuti handichakwanisa kupfekawo mapinzi nekuda kwekuti chironda ichi hachidi kugumwa nezvinhu zvinobata. Mama makadi ndinofara hangu makadi mwana ndinani kuti sei kumba kumba kuri nani ako ndizvo zvishoma nacho chando kachatotangirira izvezvi tisati tasvika kana June wacho chando chiri kutonhora chaizvo ya kuri kutonhora zvakaoma. Takatarisa mama ndida kunzwisisa dambudziko ndaona masvika pano matitsika mukati dambudziko randinaro ndida kunzwisisa kuti dambudziko rakatanga sei. Ndine dambudziko rokuti ndakabuda maronda kunengo uko. Dambudziko racho parakatangira murume wangu wechipiri aroora umwe mudzimai. Pakaroora mudzimai uyu takagara tese funga 2015 16 17 18 ndo paakazoenda murume wacho. Pakaenda ipapo ndo pandakasara nichiona kuti ndatove nedambudziko remaronda. Maronda ndakamboyezama kuendawo kuhospital ndichiri kuzvishandirawo ndichishanda kumayadhi pandaishanda ndichizvibatsirawo ndichiti rega ndiende kukiriniki. Pandaisvika kukiriniki kwacho ndaibayiwa mainjekisheni ezvirwere zvepabonde asi hazvina kupera maronda iwayo. Kusvika nanhasi ndakazodhumwa nemota mutauni. Ndadhumwa mota iya yakandidhuma akatiza driver wacho anaumira. Ndobva hama dzangu dzangotsvaga mari dzokungoti ndingoenda kuhospital ndobva ndaenda kuhospital kuya ndobva ndatarisa gumbo racho. Zvikanzi gumbo racho harisi kuningirikana ropa rakamira harisi kufamba. Ndobva ndabatsirwa papo pandakabatsirwa muno mutauni muna paRed Cross paRed Cross paya ndobva ndakabatsirwa ipapo. Vakanditi munozodzoka kana mapedza mishonga yatakupai nokuti ndakabayiwa nokubayiwa zvanzi muzodzoka. Saka pakuzodzoka kureview kwacho ndakashaya mari handina kuzodzokera negumbo racho. Gumbo racho nanhasi harisi kundibvumira kushanda. Ndikati ndishande rinotondiudza kuti apa zvatokwana zvokungoshanda zvongozviitira zvangu pamba ipapo pandendiri ndigere ipapo rotondiudza kuti zvakwana. Ndotombosiya ndotombogara ndozosumudzira zvishoma nezvishoma ndichingozviitira asi kuti ndinyatsoti kuenda kubasa kunoshanda chaiko handichakwanisa. Handichagoni negumbo iroro. Apa zvironda zvacho ndakazowana vanondibatsira. Ndakaendeswa navamapopu ndo vakandiendesa kuna sekuru Shumba wekuGlenview 1 ndo kwandiri kubatsirwa kwacho ikoko. Nhasi zuva rechipiri ndichienda ikoko. Ndisati ndaona kuchinja kwazvo asati nokuti pandakatanga kuenda pacho vakakangana kundisira mushonga wacho wemaronda acho vakandipa imwe mushonga asi nhasi ndo pavazotanga kundisira mushonga wacho wemaronda achona. Saka asati zvaonekwa kuti zviri kuchinja here kana kuti zviri kuita sei. Takadarozve handizi kuti mudzinza matakakurira umu baba vangu nini vanga vane vakadzi vatatu apa
ini amai vangu vanga uri kutanga, vamwe vanga vari kumashure. Uyo wepakati uyu anga ari ng'anga wepakati, mukadzi wacho. Nanhasi ndiye asara, ndiye ega, vamwe vese vakashayika. Baba vangu mai vangu zvese vakashaya, kusina kana varipo, kwangosara iye mudzimai uyu wepakati, ng'anga. Saka ng'anga uyu ndakaroorwa nemwana wake, takaroorwa pamwe chete nemwana wake. Indakaita vana vangu 2 ipapo patakaroorwa pamwe chete nemwana wake. Vana vangu 2 ndobva vashayika vese ipapo, ndakasara ndisina. Iye zvino handina kana mwana wandinaye, saka pakashayika vana apa ndobva tasiyana nemurume uyu wandakazvara naye vana. Ndopa ndakazouya pane uyu akazondiroorera mukadzi pokuzoita maronda aya. Saka kubva ipapo nanhasi ndangogara pamba, hapana kana chinondibatsira. Ndotombobatsirwa neshamwari dzangu dzokuti taishanda tese kumayadi, ndo dzandibatsira. Nemwana uyu musikana uyu wamuri kuona ndauya naye uyu ndiye aitombondibatsira achishanda. Izvino achashandiwo akatizira. Saka handisina munhu anondibatsira zvokuti ndingobatsirwa angonzwawo tsitsi next door kana kuti shamwari dzangu idzodzo ndodzondibatsira. Apa ndodzatondipa mari yekufambisa yekuti ndiende kuwasekuru Shumba kwacho. Kuhama dzanguwo vanenge vachingoti hatina mari, nekuti mumba medu tangosara tiri 6 isusu. Vanenge vachingoti hatina mari isusu yekuti tikubatsira, hatina mari. Kune mwana musikana wasisi wangu ari kuNhingirikini, ndiye mwana anotombondibatsirawo apo neapo. Zvakaoma kurarama kwacho, so unenge uchingori 1 pamba. Zvakatongoma. Ndaukudzorera kumashure shoma mama. Ndazwa muchiti dambudziko rangu rakazotanga mushure mekuuya kwamainini anhu vamudzimai wechipiri. Ndonzwisisa ipapo kuti pamaigara muri imimi nemurume wenyu hapana here pamakamboita maronda aya, zvekuti makatombosvika pakuenda kunana chiremba, kana kuti zvakazongotanga ipapo pauya amainini? Kumashure uko ndakamboita asiri maronda iwo, angari mawatsi anonzi matsumurasi. Ndo ndakamboita iwayo, ndikanopiswa. Pandakapiswa pacho, pamwe pacho pasaidi pacho pakarasikira mushonga, nokuti zviri musaidi pakarasikira mushonga. Dhokita wacho akandirasira mushonga akatiti sorry ichichichi. Pandirasira mushonga ndobva zvakazopora. Asi chironda chakazongobudirawo pamwe, asi ingori tongoti area imwe chete handiti, nechepamusoro apa. Asi mushonga wakarasikira pakati apa, chironda chakazongobudawo, ndopa chakabuda chironda chacho. Asati ndatombogara nguva yakareba asati aroora mukadzi wacho. Chironda chacho chakatozongobuda iye uyu atoroora mudzimai wacho. Saka handizi kuti nditi kurasikirwa kwandakaitwa mune mushonga uyu, asi kana kuti inge iri siki yacho handizivi apa, nokuti siki ndakatombozama, ndakaenda kakawanda kumaguchu acho, tichimwa maguchu acho, kuenda kupi kuhospital kwacho hangu handina kuzoona madhokita akawanda, asi ndakangoona dhokita 1 pachironda ichochi. Ndiye vandakaona vachingobaya mainjekisheni, zvokuti ndakapesa ndakutadza kugara nemanjekisheni aya, tichingobaya vachifungidzira kuti pamwe siki. Saka zvakabva zvaramba kupera. Saka handisi kuti ironda racho rakabva kupi, kana kuti rakabva nemushonga uyu ndakarasirwa here, handizivi ipapo. Asi pamaenda kumadhokitazi vaiti chirwere chacho chii? Dhokita vandakaenda i1 chete, kumwe kwacho ndaingoenda kuhospital kumakliniki chete, ndo vaindibaya vachiti isiki. Ndo kwandakaenda ikoko vachiti isiki, vachingondibaya manjekiseni vachiti isiki. Kuna dhokita uyo wandakaenda futi same, hazvinambosiyana, vangofunga kuti pamwe isiki. Dhokita yeye ndobva atongoti nyorera kubaiwa manjekiseni nokunipa matablets acho chete. Handauzoenda hangu kumadhokita akawanda nokushaya mari, handina. Asi pamwe dai ndakaenda hangu kune mamwe madhokita anozivanewo nezvazvo, handizivi pamwe zvaigona kurapika, handizivi. Nokushaya mari ndakangogara nechirwere ichochi ndatove iri gore nderech4, ndatove ne4 years nacho. Ndatove ne4 years tokona.
chingori nacho ndangogara nazvo zvakangodaro. Dzimwe nguva dzacho ufunga kuti pamwe chibereko chinombondibata chinombondirwadza, ndikarwadziwa chiro chandirwadza hapana kumushonga hapana kana kungogara chete zvakangodaro pamba. Makamboenda kuundanzwa nyaya yemari, makamboenda kunobatsirwa kuchivanhu kana kumapostori kana kumachechi kuti munonzwisisa kuti chii ndazomuchita muna henyu mari yekuti muzonochekwa kuti zvingava zvii. Ndazva zvakare pichanangura nyaya yedambudziko rechibereko. Tozoti kuna namadzibaba kune machechi vanokwanisa kutarisai kana kuti kukunamatirai mupiwa zvamunopiwa kuti mushandise so that tizive kuti chibereko chacho chiri kubatana here neronda irori. Pandakamboenda nchienda neronda iroro kuna namaprofita vachona vakandiudza kuti izvi zvinenge zvisingarapiki zvamunenge muchatofa nazvo munhu akazviita izvi ndokutaura kwavo. Zvakaoma, munhu akazviita izvi zvakaoma, vachitaura paronda racho asi pachibereko ayo vaingoti hanzi chibereko chenyu chinenge chazara mhepo. Chazara mhepo nokuti inini kuti ndipfeke kana mapenda aya zvakutonetsa kana ndakungopfeka skintight because ndikapfeka mapenda anoguma manje hazvidi kuti anoguma kana guma ndifambi. Papa kutofamba kwangu kwandauya nditofamba ndakabata nzamakumbo kudai kuti ndinyawo ndifambe. Kunotonetsa kutofamba kwacho nokuda kwechironda ichocho. Saka vakangotaura mapostori achona vakati chironda ichi munhu akazviita izvi zvamunenge muchatofa nacho izvi hazviperi izvi. Ndakambofunga imwe pfungwa yekuti regai nditengese stendi yangu ndirape. Ndikati mai ndogara pai pastendi pacho ndangovakirwa one room nemurume akazondisiya wenda one room. Zvino ndikatengesa stendi kuti ndirapiwe ndiende kumadhokota ndinogara pai. Zvakangooma zvakadaro ndobva ndangozopiwawo neumwe friend yangu nhamba dzamapopo idzi. Ndo akandipa nhamba dzavo akanditi chimbozamai kufonera kuna mapopo pamwe anogona kudi kukubatsirai. Ndokuzofona ndokuzosvika kwakandiendesa kuClinfi kwacho. Tanzwa zvakare mutsanangura kuti pamakanga makaroorwa pekutanga ndo zvakare pakanga pakaroorwa mwana ndiani anenge ari makanga makaroorwa nevarume vatedzani kudai. Tatakaroorwa nevatedzani kuti uyu mukuru mudiki uyu nemukuru inini ndina ndiri mudiki nemudiki. Saka tatakaroora pamwe chete. Iye uyuwo akatanga kuitawo mwana akashaika ashaika mwana 1 ini ndikaita vana 2. Saka pakuita vana 2 apa vana vacho vakabva vangoshaika. Umwe akashaika ne6 years umwe akashaika ne3 years. Uyu ndobva azotanga kuita vana vanorarama, uyu ndobva azotanga kuita vana vake vachirarama. Ini vangu ndobva vashaika vese vana. Mazororwa pechipiri apa makaita vana vakare. Pandazorora pechipiri apa ndinambvira ndaita mwana. Andinambvira ndaita kana nhumbu. Pamwe pacho ndakamboita nhumbu nemurume wekutanga vaibva dzakabva. Kabva dzadzangobva chete. Kusvika tazosiyana nemurume wekutanga. Uyu wechipiri handina. Ndosaka akazotora mukadzi wanaye. Ndira kuenda ipapo ndazomutsanangura muchiti pamakaenda kwadhokota maifungidzira kuti ingava iri siki. Pane pamaigara muchinetsana nababa because tozoti zvinhu zvinoitika mukurarama kuti unogona kuvigirwa chirwere uri mudzimai ari mumba kana kuti mudzimai anogona kuvigirawo murume wake chirwere. Pane pamaigara muchinetsana nenhau dzegumbo mumba panze nababa. Paripo hapo paakazorora mudzimai wake ndo patakatanga kunetsana zvakanyanya. Pamwe pacho asati aroora mudzimai wake aibuda achienda kunorara out. Aingoenda kubva zvezvezvo ngonokecha mahuro toenda kunorara ikoko kuvakadzi vavo. Asi ipapo chironda icho chisati chatanga. Chisati. Ipapo ndandapiswa hangu izvi zvandakaroora zvimawatsi izvi zvapiswa zvasi papasina chironda chisati chatanga. Chironda chakangozotanga apa paakaroora iye mudzimai wake apa. Ndo pakatanga chironda chachona ichocho. Pakaroora mudzimai wacho ipapo. Ndinonzwisisa kuti pane kunetsana kwamakamboita zvichida vasati vatora mudzimai wavo iyeye kuti makambonetsana nawo maziva kuti aiwa ndiye munhu ari kufambidzana nemurume wangu.
zvakazopawo kana kuri kutsamwa kana kuri kudii sekufunga kwevanhu kwamungafunge kuti zvichida kunetsana kwandakaita naamai nini vasati vapinzwa mumusha tikungadai kuri kukonzeresa matambudziko pandakazozviziva takangodzoserana mashoko zviya zviya munongoziva kuti ukanzwa kuti ukazvibatira wega kuti murume wacho nomwe mudzimai ka taingokandidzana mashoko nichimudza kuti iwe uri kudei pamurume wangu tichikandidzana mashoko ipapo asi kubva ipapo handina bvira ndakazotaura naye futi ipapo pamwe ameno pamwe ndo pakagumbuka ameno handizivi mudzimai wacho kubva ipapo ndaingoti tichipindurana tichitaudzana mashoko achipindurawo ndichipindurawo tichimbotukana chidini asi kubva ipapo hazvinambotora nguva yakareba basi ndakabva ndanyarara ndabva ndazvisiya zvakadaro. Takatarisa mama ndazomusanangura dambudziko kuti iko zvino zvakukuremerai kuti mupfekewo mapenzi sevamwe madzimai. Ndakatarisa nauyi paneri pamakamboenda kunotariswa kana kungava kumachechi kana kune vanobatsira kuti haangava here ari masare anoitwa nemamwe madzimai aya. Aiwa havanambotaura izvozvo zvokuti paripo pamwe pavakazoti ndatsanangura daro kuti ndakambopiswa chimhoko ichi vakati muchadaro makapisa masare ari masare apisiwa chete ndokutaura kwavakaita ngokuti muchadaro makapisa masare masare vaimbotaura kuti ndinawo vaimbotaura kuti mune masare kwese vandaenda vaitaura kuti mune masare. Saka takatarisa mama ndazomusanangura kuti ivavo amai nini handiti vepakata vanoita zvekurapa nechivanhu. Paneri pamakamboenda kunoti amai ndo matambudziko andi kusangana nawo uye ukama hwenyu naamai nini wakamira sei? Ukama hwacho ndakatogumana nawo kare kare chaiko handichatombowazivi tagumana nawo kare nokuti takangopesana amai vangu vachinogarawo nevana vavo handiti avavo vachisara nevana vavo amai vangu vachizoshayika kunoku vari kuvana vavo isu ndokwandandiriwo ndada kuzodzokera uko kuna mai nini handina kusvikana nhasi ndombosei kuti vari sei kana kuti zvakamira sei handombosei. Mama muchiti iko zvino handina anokwanisa kundiriritira nekuda kwekuti murume wacho akambaita sei andisiya zvakare, saka muri kurarama sei panguva ino? Takatarisa nedambudziko raminaro munenge muchida munhu anogona kutambidzawo zvinhu kana kuti anokwanisa kukupawo chekudya anokwanisa kukupawo icho neicho, muri kurarama sei muri mega? Ipapo zvakaoma kana musikana uyu asina tombondikandirawoyo zvakaoma. Pane mwana anibori kubudiriwa anomboti manje zvino murume wacho hachashandiwo futi sisi vake murume wacho hachashanda angogara pamba ndiyambonditiwo tuchikafapo uye mutorewo iko zvino ndangorarama nongoti shamwari dzangu idzodzo dzinomboti dzinenze nguva uya nekashuga kana karaisi wakatakurawo tunhu tutatu kana tungai utongoyawo ndipawo kana vamwe vemuraini wandinowirirana nawo muraini mandogara vanogona kunokorera kana ngokupawo zvakupawo chero something yakupawo ndo zvandikurarama nazvo. Pamwe pacho ngorimawo mavhejiwo negumbo racho ndingotatarika zvakadaro negumbo racho utombotengesa ndinotengesa tumazepi ndo ndotengesa tumazepi tudiki totuya nedhaga chete tunongondipa matenziki chete tongona ngoni ndingotenga sipo yekugeza ndakatenga sipo yekugeza maybe nesipo yekusukisa mapureti kana kuti nekobra yekungoisa mumba zvatopera kamari kacho akatenge chinhu chihombe chakaenzana nekuti uri kuda kana hupfu kana kuti uri kuda kana totangira kana pafulawa kamari kandowana kanotangira kanotenga kanhu ke50 cents ndo kamari yandowana zve50 cents izvo ndo zvandotenga handawana mari yacho. Izvo pakutengesa kwacho vanhu vacho vanokwereta tunhu twacho tumatenziki tumazepi tacho vachikweretera vana vavo vechikoro unototevera tenziki iyoyo ndotoitevera ameno tikangani nichitevera tenziki iyoyo
kuti ndiwane kutengawo kana kasipo kana kuti kai ndomararamira muchandikuita toti pana akwanisa kukubatsirai nadzo zvemuchiti muri kubatsirwa kwagogoshumba toti pana akwanisa kukubatsirai hataiwa inini hangu handikwanise kuvabatsira pachivanhu asi ndokwanisa kuvatangira ringava bhizinesi chamunoshuvira kubatsirwa nacho imimi nhau dzemushando wemaoko wamungakwanise kuita musingafambe nzendo refu muchikwanisa kungoita muri pamba chi ndingada hangu kuti nditengese kana dziri mbatya dziri mbatya ndotengesa ndiri pamba ipapo ndogona kutotengesa zvinongonongwa hazvo chiri kungondiwanira kachirepo kungonogara chete ndichingonotengesa ndogona asi pakuzotakura pacho macho handizivi pongonogara ndichingonotengesawo panongori bhiziwo panodarika vanhu pane vanhu vakawanda ndogona kutengesa ndakagara ndotengesa kana kuti ngoti kupinda kana mutaundi ndogona kungopinda mutaundi ndoya ndotengesa but pakuzotakura kwacho enda kutakura zvishoma nezvishoma noti gumbo racho haritombo ndibvumiri kutakura zvinhu zvakarema hari ndibvumiri kuti ndisumudze even mvura tichera mvura tinochera mugodha nditi ndochera nezvitini ndototsvaga kagubhu kadiki ndokandochera nako ikako mvura aridi bhalansa gumbo rachona ndikangoti sendiri kubhalansa kudai handirari ndinotopona nokutotova makuseni nemanheru ndototova nechigubhu kuti ndikwanise kufambawo ndichizvibatsira zvokunditsvairawo pamba kungoklina pamba kana kuita basa rangu repamba ipapo ndotopona nokutotova ndikasadaro zvakaoma takatarisa mama iko zvino inguva yekutonhora inguva yechando tozoti vanhu vazhinji vane matambudziko emaronda ndopaanonyanyorwadza nanzwa mune gumbo zvakare iko zvino nguva ino yakakomerai zvakadii takatarisana nematambudziko aminawo nguva yakaoma yozhi yakaoma zvokuti norwadza usiku zvoti ndinomuka ndogara ronda racho ndotogara ndogona kutogara 1 hour kana something ndakagara asi ndikatongowanawo tumastopeni tongomwa kuti ndaona tumapiritsi ongomwa kuti zvingoti zvinomboti ndomborara uku gumbo richibanda nekusaidi uku ronda racho uchirwadza futi zvakaoma ndomboti makuseni ndichamuka here kana kuti mufunga zvinhu zvakaoma muri Zimbabwe muri kunzwa mama kutsanangura havo asi moyo unenge wakaremerwa moyo unenge uchirwadza ndofunga sekutaura kwavari kuita muri kunzwa matambudziko avainawo ndofunga wakagara ikoko unongoona kuti ingava mari yaungakwanisa yekupawo mama yekuti vakwanise kuva neramangwana rakanaka iwewe uri ikoko tinoziva kuti vazhinji venyu mune dzimba dzamuinadzo dzamunoti imba iyi ndinayo hangu iri pedyo netauni ndinokwanisa kuti mama vagare vawanirwe chekuita sekutaura kwavaita kuti aiwa ndikawana pekutengesera ndikawana kana hembe dzekuti nditengese kana kune vanokwanisa zvakare kuvabatsirawo nemaprojects vanogona kuvabatsira so that ramangwana ravo rinova rakajeka kana kune vanokwanisa zvakare kuvabatsirawo pachena medically vana chiremba vanoti aiwa ngavauye tivatarise kuti ronda racho rakambotanga sei angava maeffects here sangana kwavaimboita nemurume wavo kana kuti chingava chivanhu toona zvakare kuti chibereko chingava chine dambudziko ripi raita kuti mama vasvike pakuita dambudziko iri handizive kana vaine mashoko avainawo avangade kuti vataure zvavangade kumhuri yeZimbabwe chipendera nyaya ino kutsetekudza zvedu kuti tinyatsonzwisisa panenge pakatangira dambudziko asi sekuona kwamuri kuita zvinhu zvakaoma kuti mama varambe vachitsanangura mama handizive kana mune mashoko ekupedzisira aminawo nekukumbira zvamungade kukumbira kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei ndanchikumbira hangu mhuri yeZimbabwe kuti kana pane vane moyo havo netsitsi zvavo vandibatsirawo kuti ndirapwe utano ndohwakakosha utano ndohwakakosha
kana ndana utano hwangu kana vachigona kundibatsira hwavo vanobatsira hwakene kana nechikafu kana nekundipawo zvokuti nditangewo bhizinesi rekuita ndiwanewo zvokutengesa ndione kuzvitengesera. Asi chana chida chokutanga naida utano po nokuti utano hwangu huri kurwadza. Utano hwangu huri kurwadza apa kuti musana kukotama unenge usingakwanisi kukotama ndiziva kuti zvakabata nechibereko here handizivi. Ndiri munhu anongogara ndikarwara kungogara pamba ndikangorwara chero nechii kungogara nepamba zvirwere zvichingoturikidzana daiso ndisina kana pokubata kana chii. Kana vane varipo havo vanoda kundibatsira vanokwanisa havo kundibatsira kuti ndirapwe. Kana kuna chiremba ndinawo nachiremba ndonoonekwa kuna chiremba. Kana hapana nechirwa zvaanenge anazvo zvingaita kuti ndiraramewo zvingandibatsirawo pakurarama. Mungozva mukurarama unoda kudya unoda kupfeka zvese chero munhu anenge anazvo zvese ndongotambira hangu. Mabvunzo ngokupedzisira unomva wati ko nharaunda iri kugamuchira sei semunhu vaimboziva aine munhurume pamusha iko zvino makugara muri mega nedambudziko ramuinaro zvakare vari kuzvigamuchira sei uye vari kukutorai sei munharaunda? Munharaunda mandigere makaoma futi nokuti ndinotoverenga kuti uyo apa ndiye anokwanisa kundinzwisisa anondibatsira. Vazhinji munharaunda mandigere vanhu vaya vanofarira kutambudzika kwemunhu vanoseka zviya vanoseka vanofarira kutambudzika kwemunhu. Ndivo vacho vanditoreva kuti vakatora tumazepi tuya tutenziki tuya ndichatevera svika wiki rese rinopera kana kutopinda kune rimwe wiki munhu akagara netenziki chaicho ndototera ndotovatera havane nazvo vamwe vacho ndo vanotouya kwandiri vachitoti hamunawo zvakati handinawo zvakati ndazviwanepi. Saka zvangoma munharaunda yandiri so zvangoma vanhu vacho vandinavo so hazvakaoma hapana kana netsitsi. Vanhu vaya vanongofarira ngoseka munhu kana achitambudzika zvezvi. Tizwa kuti nharaunda inoita seinotaраmuka munhu kana asangana nematambudziko. Kuchechi toziva kuti kuchechi munogona zvakare muchienda kuchechi vari kugamuchirawo sei vanhu vekuchechi? Kuchechi ndavatoguma kare kuchechi handisi kuenda nemhaka yechironda icho chachitombodi kuti ndigare kugara izvozvi pakusimuka ipapapa ndagara dambudziko negumbo racho rikada kuti ndiribande ndakagara ipapapa ndotambudzika. Ndaimbopinda postori pasi apa pakaoma chaipo handichagari asi pandokwanisa kugara pacheya saizvozvi asi kwete kuti nguva yakarebaiwa ndinoda kuti ndikagara ndombozendama ndomborara ndikagara ndogara nerimwe saidi kana pari pasi chaipo pakaoma pandogara ndogara ndichingogonya ndotambarara ndogonya ndogara nerimwe saidi saka ndakaona kuti ndiende kuchechi zvinazvo zvinobatsira izvo. Kuchechi chaiko handichatoendi ndakatorekeza ndakatogara chaendi kuchechi. Ndakuzvinzwisisa mama saka ndirege kuramba ndikubvunzai kuitira kuti musagare nguva yakareba. Chinobuda mvura here? Chinobuda urwa here? Chinodii chironda? Chinombotiwo chikauti bude mvura inosina so sepapa zvimwe mishonga yandaimbopiwa kumashure kune vanhu ndamboti ndikaisise mishonga chosina mvura so chapedza kusina mvura chozotanga kubuda tuhura mbichana tozotanga kubuda tuhura mbichana asi kazhinji kacho njokuti kandikaisa mishonga chinosina mvura chisina mvura ingoita kuzokusina kwaiso mvura yachona zvinoita chironda chacho. Chiro kuti munogona kunge muchida zvekushandisa zvakaita semakotoni. Kotoni ndiyo ndingatora kotoni kutoshandisa nguta ndichingopukuta chete ngopukuta kwete kuti hanzi ndoipfeka kana kuita sei nokuti ipo pacho chinhu chacho hachidi kunamira chinhu hachidi kugumwa nechimwe chinhu. Tenda mama mazvinzwira muri Zimbabwe mama vandakagara navo pano vatsanangura kuti vane dambudziko
rinoshungurudza munhukadzi wese ese kunzwa kwamaita kuti vakaita dambudziko rekuti pakaroorwa mudzimai wechipiri vakanga vane history yavo yekunetsana nababa nenhau yegumbo panze gumbo mumba vasingazive kuti ndizvo here zvingadai zvakakonzeresa kuti vabude chironda panhengo kana kuti pasikarudzi yavo. Iko zvino sekutsanangura kwavari kuita kuti chinobuda mvura chinobuda urwa zvakare vakatsanangura kuti handichakwanisa kupfekawo mapinzi nekuda kwokuti chironda ichi hachidi kugumwa nezvinhu zvinobata. Vava munhu wekuti vava kugara vachipfeka maskin tight kana kune vamwe kunzoko vari mhiri kwemakungwa kana vari muno muZimbabwe vanokwanisa kupawo mama vandigere nawo pano mari yekuti vaende kunoona vana chiremba kana kuinewo vana chiremba vanokwanisa kubatsira mama ava pachena. Makasununguka kutambanudza ruoko nhamba dzamama tichaisa pasasapo kana kuine vanokwanisa kubatsirana navo. Vamwe vanogona kuti aiwa isu hatina hedu mari zhinji asiwo yatinayo iyi inogona kuvabatsira kuti vatsvage makotoni sekutsanangura kwavaita kuti chironda ichi sekuziva kwamunoita inzvimbo iri sensitive havakwanise kuti vapukute netujira nekuda kwekuti vana chiremba vanoti ivo tujira tunenge tuinewo mabacterias anenge aripo vanoda kotoni yekuti vakline chironda ichi. Manzwa vachitsanangura nhau yekuti vakaita tsaona yekudhumwa nemotokari zvakare gumbo ravo rinofamba asi rinovarwadza zvikuru. Kana kuine vanokwanisa kuti mama ava vawanewo chiproject chekuti vatange vari pamba vachingozviitira vasingafambe kuenda kunzvimbo dziri kure, asi kana kuine vanokwanisa kuti aiwa ngavauyawo mutauni tinokwanisa kuvachengetera dzingava hembe sekutsanangura kwavaita kuti ndikawana pekutengesa ndinokwanisa kutengesa asi kuti ndizokwanisa kutakura mbatya idzodzo kudzokera nadzo kumba zvinhu zvingandiremera nekuda kwedambudziko randinaro. Mama kutaura kuno vanogara vari vega, chekudya chekupfeka chinhu chiri kuvanetsa. Tinoziva semhuri yeZimbabwe kuti kana dambudziko rauya rawira mumwe wedu rinenge rawira tese tinosvika pakutambanudza maoko tichibatsirana nemhuri. Tiri pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.